ndazvinzwa changamira asikakuwedzera kana kutapura ndizvozvo zviriko zvamukashanda mesa nditi ndati zviriko zvamukashanda mesa kwete hakuna muudze kuti hakuna zvatakashanda tese ndo zvatakangosiya kumba ndichibuda ndichienda pamuromo kutaurisa apo ukarora mumwe ndizvozvo changamira haachataurisa ukarora ndisandasangana nazvo pamusoro uchenjeri chinhu izvi zvine umboo handaingoita je zvine umboo bepa kuti tizotonetsana zvese izvozvo akaita uchenjeri hwekuti iye ane mumwe ndobva atora kubva pepa remota nemunhu akanoitenga ndikanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody ndiendeseiwo Brighton Chibanda penye ya claim kuti asora usikora nyaya dzepamba ishomana ndinoda tugowane zvatakashanda ndakudare tugowane zvatakashanda taura kutaura pamusoro ndakwirawo dare rineri riri dare rechitu ndakarambwa nemurume unhu last year musi wa14 October ndakarambirwa kwachief chiweshi ndarambwa takabuda panze zvakachinzi nyoresai zvamakashanda muwane masheyaniro zveshuwa takanyoresa zvakachinzi mochienda kukoti achaenda kukoti murume wenyu unosvika kuti ndauya kuti ndisheyane nemukadzi wangu zvatakashanda ndakambogara kubva last year iyoyo kusvika this year pasina kwandashedzwa kuti tisheyane bepa rangu ndakangochengeta ndokubva ndazoendawo kukoti kwandakapiwa home advice nevanhu kunzi umu ndo munokwanisa kubatsirwa nyaya yako zvishuwa vakanditi tazvigamuchira tichakushedzai ndakagara panenge patova futi ne4 here kana kuti 5 months ndaenda kunoripota ndakushedzwa ndobva ndazotsvagawo kuti ndingadii sezvo nguva iri kupera ndobva ndachipiwa advice yekuuya kunoko ndo mawiro andakaita ndine vana 2 vakomana vanogara nababa vangu naamai vangu kuSimona kodhedhi vari kugara ku vari kugara ikoko kwaMusiwa no asi dakaenda ikoko wanza zvataura ndazvinzwa changamira asikakuwedzera kana kutapura ndizvozvo zviriko zvamukashanda mesa nditi ndati zviriko zvamukashanda mesa kwete hakuna muudze kuti hakuna zvatakashanda tese ndo zvatakangosiya kumba ndichibuda ndichienda pindura mama zvatakashanda tese zviriko zvakasiwa mumba zvakazotouya kumashure kwezvatakatenga zvinoita iyo stand ndo chinhu chekutanga chandakatanga kutenga mari yakaitouya ichisvikira mumaoko mangu ini ndakachengeta zvokutonosavhaya ndini nemunhu wandakatotengera ndinomuziva nepamba pacho ndinotopaziva pandakatosvika right now then ndobva ndazounganidza imwe mari ndichiti ndiwane kunovaka ndobva achiti tikuda kutanga kutenga mota ndo yakatengwa kana baba vangu vanondipupurira because panguva iyoyo vakati chimbondipai pfuma yangu akaenda kuna baba vangu iyo akati ndinoda kutanga ndatenga mudziyo wekufambisa handina chekufambisa ndichienda kubasa zvimwe zvacho zvakazotengwa tiri tese iwardrobe nemagasi stove nefiriji zvakazotoya mumashure mekunge taita izvozvo okay wati unowana ngani wamunza zvataura ndazvinzwa muti udi nazvo ndiri kupokana nazvo mama mukangotenga mapendi enyu chete ndiri kupokana nazvo pamusoro ichanga ndiri kupokana nazvo kuti hanzi takatenga mota hanzi ndakaenda kuna baba tikati vada kumbotenga chekufambisa zvakanzi ndakanosavhaya ndakanotenga stand ini ndinopokana nazvo taura zvaunoziva zvinochokwadi iye kana vanokwa vakanosavhaya kutenga stand vanokwanisa kuenda iwe chitaura zvaunoziva iwewe pamusoro ichanga
inini chandinoziva chandakatenga, ndakatenga firiji, ndakatenga wardrobe, ndakatenga mubhedha, ndakatenga maspika masabhufu. Pandakabuda handina chandakatakura, zvese ndakasiya ndobva ndaenda. Chichaita kuti urambe mukadzi pamuromo kutaurisa. apo wakatora mumwe ndizvozvo changamira. haachataurisa wakarora ndisandasangana nazvo. chimudza ndo zvatikatenga tiri tese. Tine wardrobe, tine firiji, gas stove negas tank raro, maspika nemubhedha. Zvimwe zvamuri kutsanangura izvo inanzvo zvisiwe. Pamusoro uchenjeri. Chinhu izvi zvine umbowo handaingoita je. Zvine umbowo. Bepa kuti tizotonetsana zvese izvozvo akaita uchenjeri hwekuti iye ane mumwe ndobva atora kubva pepa remota nemunhu akanoitenga ndiri kumuziva. Pastendi paari kutaura izvezvi right now handingobve panapa ndongoti ndakanotenga stendi pamba pandisina kumbobvira ndakasvika. Ndakatosvika nemunhu watakatotengera right now pandakatonosiya mapepa angu ndakamutsvaga asi ndakamushaya zvangu munhu akatoti ndisvike pamba ipapo. Asi pamba pacho patoripo ndinotopaziva handipenge kungobva from nowhere ndototi ndakatenga stand. Ndio chinhu chekutanga stand ndakaitenga ndakugara mubindu randichiloja ndo mari yakatanga kusvika 1.3 ndichinotenga stand kwamusiwa pamunhu. Takaenda kwaSabhuku ndakanoibhadhara mari inokwanika kudiwa kunzi nditenderwe inini kupiwa kunzi ndakupiwa pekuti ndivake ndazikanwa nemaSabhuku. Zvinhu izvozvo ndaitozviita ndisati ndane mota ndokubva yasizouya mota yakazototengwa zvisiri muplan nekuda kuti mari itanga tati tiunganize tivake. Ndo munhu uyu kureva kuti anga atovepo kudhara nemunhu waaifambidzana naye akabva asvita uchenjeri. Bepa racho ndikabva ndarishayiwa kubva zvimabhethi zvimese maigara zvinhu zvakakosha ndakabva ndazotsvaga ndakazvishaya. Uchenjeri handipenge ndiri normal. una mumwe here witness wako? Tete vangu nababa vangu varipo pano pazvakaitika zvese taienda. Uyu kumba kwedu aisvika each and every ari kupi anti? Varipo. Uya anti? Indogara kapadhuze nevana pakati tete. Ukapfeka hako maspectacles yako taura tinzwe tete. Taura tete zvaunoziva. Pamusoro takaenda kwaMambo Chief Chiweshi tichida kuziva kuti muzukuru wangu achiri kudiwa here. Ndobva asvika kuye kwaMambo. Uyu murume mbva pagubhuru muzukuru wangu ndobva ndaritambira $10. Ndobva warambana zvikachinzi naChief Chiweshi chii chamukatenga mese. Bva ataura zvese. Witness tinayo mupurisa waMambo wekoko kunonzi Hemstone kwandabva. Ari kupi? Izvezvi kunokana kuwe. Ndo mupurisa waMambo Chiweshi? Pamusoro inditsinhirewo. Nhamba dzasekretary vakatonga nyaya yangu inini kwaChief Chiweshi ndinadzo. Nemafambiro ese ndakazoita kuti ndiuye kuzotoitwa sharing of property ndinadzo. Ndovaindipa maadvice vamwe vacho kuti enderera mberi nenyaya yako. Une vana vanoda cheuviri kubva mukushanda ende ndo vana vandaitoshandira nandisingashandire inini. Yes, stand. Sabhuku anokutsigira kufamba akatenga stand. Hongu ndakaendapo inini pamba paSabhuku ndotopaziva nemunhu wandakatotengera hongu ndakasvikapo. Kuti ndiye witness pa stand. Sabhuku. Alright, ngatite chirege yakaenda yakwana. Ngatite wezvairi kuda manje.